arume madilengzi aita mundarava kwako madilengzi ekuluta ari kuluta zvisingaite kromu zvese zvanana nhengerekeni izvi zvanana platinum izvi zviri kuenda kuMozambique. Hello guys, welcome back to Mzee TV. Pano patino kupai nawo dzakasiyana-siyana. Maupdates ezviri kutora nzvimbo kumatsimana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Masikatana wande nenhoenda kubatira ipana pa. Isina kumira zvakanaka yevanhu vanga vachitaura malutiro ari kuitwa maminerals from Zimbabwe to Mozambique. Uchinzi iwo kune matraka ane matraka ari kutora especially chrome iri kuenda kuMozambique. Anzi especially road onzi maminerals aya ari kutorwa kana namutora anga huko achindwa na wanzi pe day panobuda matraka ana matraka anenge achiendesa chrome iko kuva ndofunga tisa vanhu vazhinji vanoziva kuti vanhu vakawanda vaichema-chema nokuti malutiro ari kuitwa upfumi hweZimbabwe nehurumende iripo ana kumira zvakanaka. Mukaona pakaita 10 years hurumende iyi iripo ichiita maitiro airi kuita Zimbabwe ichaguma isingachadadisi kana kuti isisina chimiro chinoita as if inyika yanga ine maminerals ayo ekuti dai yaigona kumamaneja yainge iri nyika yagona kuzvimirira pachayo uye employment yaide yakazara muZimbabwe zvimwe zvizvarwa zvekune dzimwe nyika zvichiita kuzvinyirirana zvichiuya muZimbabwe kuzotsvaga mabasa. Asi zvinhu zviri kutaurwa apa pathis word zvakakora muto zvinongoda kuti munhu umwe naumwe azvinzwire ega. Asi kana chiri first time kuti pihi aiwa ka feel free to subscribe on this channel for more information for more updates. Hey, masora sei machampions machampions masora sei. Varume munangagwa wekawika vamunoti president munangagwa wekaw is just killing time munangagwa is just delaying zvinhu is just killing time varume madilengzi aita mundarava kwako madilengzi ekuluta ari kuluta zvisingaite kromu zvese zvanana nhengerekeni izvi zvanana platinum izvi zviri kuenda kuMozambique through Forbes border post kuMozambique huko ndanga ndiri kuguruve musuno vandatora road yemvurweyo vandazoti inonzi chi mapinga pana apa pakati apa panaka manonana zimasco kudzoka kumashuroko pazimasco kudzoka kumashuroko from Mvurwe or before Mvurwe to go guruve to Mvurwe pazvi mamani zviripo vari kutora lithium oxide iko kwekuya kubva mutora shanga umu handiti kamutora shanga yese iyaya ichrome yese iyaya iri kutorwa yaya svika kuna Zimasco kunoko magonyeti chachao ndakawana magonyeti nini anesu ishe kana kuti ana chiwaz malocal trucks atinoziva muno mana chiwaz ndakataura na driver one of the drivers pa mutura shanga paya achitobvunza mine yaida kunotora that stuff iwe utsvaka chikunoreta hano ndobva ngo musango mabasa mangumu kuiwe uri nechii unotiragira kokuno kutiragira kuhurumwe zvikanzi tikutakura ma oi ema platinum ne oi ye nhengerekeni yechrome that region is my mine is a Zimasco kuna na trashanga kwese kwekuya zvipinda muna na Mvurwe mese meme my mine chinona na guruve usati wa my mine is aya ndikati wo ko muri kuzvendisa kupi zvinhu izvi vari kuzvendisa kuMozambique vakatenga mafarms Mozambique ana munanga gwava vari kungosvika vakumana vai vachingungono offloader just go there and offload vosvika vachingo offloader kune makomo nemakomo kuMozambique motokari dzana chiwa dzimwe dzakanzedzera dzandikaona inini so the roadways haicross a border motokari iyoyo haicross the roadways motokari iyoyo zvokuti ukaenda naye pa vid chapo pepe panotestwa mabreke emota pepe pane zvimarollers zvezvi haipasi but ndikutakura zvimadhaga zvezvi ma 30 tons ma 40 tons zvichienda kuForbes border post zvichienda kuMozambique mafarms vakumana vachingonodhamba vachidzoka saka ese zvamuona zvezvi kuti madilengi aya yekuti
kana zvikanda kuti presidentika amochema anongoti aora tipo atoziva kuti zvinhu zvake zvakatorongiwa kudhara going to do my processes manje ezvinhu zvezve vaku exporta manje vachiita mari and you work for the next kana 10 to 20 years andizika pozani zvakaluta kudhara kana muchinzi nyika iri kulutiwa ndonzi looting yacho because hapana paunonosvika paka paunonona horira keshika yakazara mari kuti hapana bozinge yaiswa nani iwe maminerals iwayaya ndiwo avari kutotora kumana vayave saka pakatoipa inini I saw it with my own eyes pwana pane ane nharo ngaende izvozvi pamapinga patore road iyaiya yezimasco iyi upinda achienda munhingirikini achienda mutorashanga anonoona kuti anonozvionera yega environmental degradation zvimiti zviri kutyorewa nemagreda zviri pakatoipa and my mind links chita rikuitwa nene vanovakumana they know they're out of the system okumana.